DJ zviri sei arikaiti kupenyu sezvo muri ma DJ mwakati atiboteta zvoitika DJ vanhu takaberekwa zvakasiyana. Inini ndo marotero angu. First dream harina 3 months handitika ndakarota ndakagara padenzo pamberi pangu vana vachitamba paswimming pool ndobva vanhu vanga vari pamba vatanga kumhanya kuuya kwandiri kati kwamuri kutizeko zvikanzi apresident Mnangagwa vadi vauya kati saka vanotizwe handova ndatosvika paipo ndobva vakubvunza mubvunzo so ndobva ndavapindura inini ndindavapindura ndobva vati interested kutaura neni ndobva kuti iwo ndori kupindura zvandibvunza ndoda kutaura neni ndobva vauya kwandiri vakamira apa so mabhotika dzavo nemasoja akamira so ndobva vatanga kubvunza mubvunzo ndindaivapindura ndobva ndatoti kune tuvana twangu so kamusikana kamukomana ndikati mhoresai shumba murambwawo handindomutupawo pa ndobva wamhoresa saka vanga vakubvunzana nechirungu netuvana twangu tunogona chirungu singaiti baba wacho anditaurira nato chirungu ndobva vaita interested nevana voramba vakusekedzana paipe vagara nevana manje vari 2 vachisekedzana ndobva vasumuka ndobva vaenda umba ndobva vapa chikafu vana vaive ndobva vabuda panze ndobva vabata ruoko zvanzi yakunoko ukona ndapa vana ava chikafu vasazonzi vapiwa chikafu chine poison otherwise ndodhakisa vanhu panapa kana auraiti mukuru vana ndobva varamba vachidyawo chikafu ndobva tabuda panze saka ndainge tabuda panze paipe ndobva vagara vakatarisana neni vakaisa tebhuru pakatamba saka vanga vakabata King's James Version bhaibheri reri rakanyorwa neredhi ndo rakaiverenga vaMnangagwa vakanyora number 5 1 6 na8 dzimwe 2 namba idzindasikangana ndobva inini ndobva ndabhonga mukati muspirit zvezvokuti handi unogona kubhonga munhu asiri kuziva kuti umubhongera ndobva ndanzi nevoice iwe hausiriwo unochinja vanhu mwari ndiye anochinja vanhu kubva mukutadza kuuya muunhu hwakanaka ndikati alright ndobva ndatopfava ndikaziva kuti voice iri nderamwari riri kutaura ndobva varamba vachiticha paipa ndobva kwanzi ndini ndinochinja vanhu nenguva yakandifanira handi kuzvinzwisisa zvanzi listen to him handobva wakutoramba vachitodzidzisa vanhu vaMnangagwa ndini ndaitocontributa kutoita kunge munhu ari kuturikira so panenge pavabvunza vanhu vasina kunzwisisa pa ndaita kunge ndini ndiri kuinterpreta ndobva tapedza ndobva wasumuka saka vanga vakutaura neni ndaivatenda about maroads infrastructure rehabilitation yemaroads ndikati mukuru you are doing something great but you are so behind you need to move fast because makasara kumasure stereki mukuru imi hatichitotaura saka vakatendeuka vaMnangagwa so mva vakufamba negotsi vachitaura neni ini ndichivatera saka vaidzoka kumasure uku vachitonge munhu akure kure I think at 15 to 20 meters vaita kunge munhu ari kure kure matauriro avanga vakuita ndobva vangoti nyangari vati nyangari paipe voice rine ndobva rauya ndobva ratiro mukuru uyu kana akubva panyika achabva amunhu atendeuka asi mazuva avo ekubva panyika adi aswedera handikuzvinzisa ndosaka waona vanga vachitaura nevo vachita kunge munhu ari kure kure ndobva vazongonyangarika so kureva kuti vabva panyika havasisipo that's why you couldn't even speak to him, you couldn't even see him. Asi vanobva panyika vamunhu atendeuka zvokuti ivo naMwari vanenge vawadzana tichasara tisu takachibatira kuti vaMnangagwa vakazodai but ivo vanenge a clean man my friend. Ndozvandakaudzwa nevoice. I am a dream nde 3 months adarika. Last week chii paipe kana kuti last week but one pandakataura dream irori zvanga zvabva kuitika ne 3 days panditika ndakarota kamwana kadiki kamusikana kanga kapfeka dress rewhite rine sleeveless rine white neboots dzewhite saka kaipiwa mainstruction kakapiwa bvumo so mugwara uye wakapinza kuita unge bvumo zvikanzi enda unobvisa flag iri apo
flag iyoyo mndara yanga ine flag yezimbabwe, flag yeIDF neflag yeAir Force zvese zvaiva pamwe chete zvokuita kunge chinowaniswa. Saka kakandikumbira kakati ndibatsirewo kutakura mugwara uyu. Uri kurema ndinobvisa flag iyo. Ndobva ndakabatsira kukatakurira. Ndasvika nako paflag iye ndakapa. Saka kakachera like 4 or 5 times. Vakaremerwa nemugwara. Pakati ndibatsirewo kubvisa flag iyi ndanzi ndibvisa. Ndobva ndakabatsira kubvisa flag iye ndikuchera flag iye isati yadonha mudara. Isati yadonha mudara flag iye. Ndobva kwaya helicopter white yeAir Force. Ndobva yagara panext nesu so kurudyi here kana kuti kuri bosha ndichayeuka kuti which side. Ndobva yagara vakomana veAir Force ndobva wadzika. Instead yekuti vakomana veAir Force vati rove kana kuti bvisa panzvimbo kuti musabvise flag, vakauya kutanga kubatsirana nesu kubvisa flag iye. Kwanza machinda eAir Force angari very smart, so vakapfeka uniform yavo yeAir Force. Vatabatsirana kuchera flag iye ndobva yabva. Flag iye ndobva taibata nemaoko so ndobva vaita kunge vaipeta so flag iye ndobva vaitamidza kamwana kaike kamusikana kaike. Antoa ndobva kabata mumaoko kakuenda. Antoa saka kakuenda kudaro pabviswa flag iye mudare pakaita kunge mass grave. Papaine matombstone akawanda so akatarisa one side. Antoa saka matombstone aya kumusoro kunonyorwa zita remunhu kweyo kwakaita kunge kwakabamuka so kwakasara chipisi chakanyorwa, chimwe chipisi chachipo ichi hapachaverengeka. Saka as the person aitaura neni wanda ndisingaoni ndobva akutaura about President Mnangagwa. So aitaura about President Mnangagwa, I don't know kuti aitaura kuti kudii. Ndobva ndazongopepuka, ndakapepuka wapedza chose ndomaperera adzikaita. Saka ndaibvunza vanhu kuti zvinorevei. What shocked me is pataibatsira kamwana akakubvisa flag iye bosi kairemerwa nekuchera nemugwara. Air Force paikagara helicopter yeWhite, vakomana veAir Force havana kuti rova kana kuti dzinga kuti musabvise flag iyo. Flag iyo yanga ine zvinhu 3 mudare. Yanga ine flag yeZimbabwe ichita kunge neADF yemasoja yedefense forces yedu neAir Force. Zvakaita kunge zvakabatana pachinhu 1 pachiflag iyo. Chaisina kureba maningi, chakareba plus or minus 2 to 3 meters. So patakachibvisa paipe takupa mwana uyu chakaita kunge chinhu chidiki chiri less than a meter. Ndobva tamutambidza mumaoko chaita kakurorerwa flag yekuti awane mabatiro nemafambiro. That was the second dream. Ndora ndairamba kutaura because involve Air Force ne-defense forces yedu yeZimbabwe. Present flag yeZimbabwe. So I don't know what is the meaning of it. DJ nini pakabviswa vamugabe paipe handiwanza dream reri. Indakataridzwa mudara muvision. Ndikabvunza kuti uri kuoneni kana ndikuona nyoka yakareba 40 meters. Varume vairi vaibata vari kudimbura musoro zvikanzi President Mugabe has been uncrowned naMwari 7 days kubva nhasi asiririda. Wanga wari usiku hweSaturday hwekuenda muSunday. Ndobva ndatodaidza vanhu overseer wekuAFM wandaiziya ndikamubvunza akati wapiwa clarity. Chinhu chitakachinamatira namakandiwa but handina kupiwa clarity yawapiwa. Mapostori vakati vision yawapiwa yakanyanya. Ndobva ndavati apati mudara munoziva kuti nyaya haitauriki. Handizivo ndaipiwa kuti nditaure here kana ndaipiwa kuti Mwari vari kuzama kunditaridza ukuru hwavo. Andiwa even yemasoja, even yemaelection apfuura wakabvunza magrupu akawanda ndakaaudza. Ndikati kuZambia kwabva B-52 bomb ndege radonedza storm launcher muZimbabwe rapisa mundo wangwa nemagamutiri akaita green asi voice rataura rati parohwa special forces yeZimbabwe. Ndikaudza vanhu ndikati aiwa haisi hondo chai but kune munhu achabva nekuZambia. Ndopakabva Mumba kuZambia. Mumba akabva nekuZambia. Indorota direct mudare ndopiwa. Pamwe pacho ndikanyanyonamata ndonzwa mavoice. Tozotadza hedu nenyaya yekuti hatina kutendeka pana Mwari. Saka uriona DJ mudara uye paachabva panyika anotobva atotendeuka. Ndozvandakataridzwe. Isu tichasara takachibatira kuti akapunza vanhu akadika but iye anenge atendeuka naMwari wake vanenge vatotaurirana. Ende achoshamisa vanhu vakawanda kuti anogona kunowanikwa ari kuheaven. Vamwe vanhu vototi idi chayene mabasa ake because chakakosha last date. Plus Mwari ndo vanenge vari kumuyuza to that standard yekusvika zvaari kuita zvinhu. Mwari vanoomesa mwoyo womunhu handinoziva. Ndozvandaiudzwa kuti Mwari ndo vanochinja munhu.